pesendeji majana panashe sumurero pesendeji ndiye mangari ari kuti panashe uya kudara chakamire dotito upindure nhau yako yekudanana nemudzimai wangu panashe yakudara chakamire dotito nhau yako yekudanana nemudzimai wangu Mereka pasti kan, dia tadi punya win. Memang kita mau bos kami nang. Pamsuri. Ngomana ndio shamwari yangu. Chaiyo. Ngomana takararama kubva anenge 3 years achidana nemukadzi wangu. Nini pache zvangu ndisati ndazviziva andichita zvokunzwa. Ndabva tagara nemukadzi wangu, asi mukadzi wangu amai vau vakapedzera vasataudza mukadzi wangu. Vachiti mukadzi wangu ini ndiari kuvhiringidza musha womwana wavo. Ndabva ndavanzwa ini namai vake vachitotaura kuti mukadzi uyu ndiari kubaya musha womwana wangu nokuti mukadzi wangu yanga aenda kumba kwavo. Saka nini vana zvinyararawo ndakwanisa kuenda kwasabu ndati ndazvitaura naamai ava pamusha wangu. Vana vauya ivo vakabva vataurirana zvatikataurirana vazopera vatararama nemukadzi wangu. Inini pandakabuda uyu airara kumba kwangu nemukadzi wangu. Vandazvinzwa vandanyarara sezvinhu zvanisina kuita ruzivo nazvo. Vandazobvunza inini mukadzi wangu inini, nai madzimai izvi zvekutaura nawo nechokwadi here izvi? Mukadzi wangu ndakapindura kuti izvi akatanga kumboramba mazuva ekutanga vandanyarara. Ndagara naye ndobva ndazomubvunza futi, aya madzimai nyaya haisi kupera kutaurika. Chii chikuitika? Nekuti foni yako hauchatendera kuti nini ndiibate. Kana zvakadai so uchitakura tiende kwaatete. Nyaya yedu itaurike kwaatete bva vati ayo ndagataurira nepano. Zvishongomana ndodanana chi? Naye panguva idzodzo nava ndataura nongomana nefoni. Chaona iwo ndikuona semwana wamai vangu. Chaiye. Ko izvo wakuita izvo ndezvipi? Uyu akapindura achiita saka kuramba kwaita ndiona iwo kuramba. Asi munhu wandinaye ari kuita se? Ari kubvuma nyaya yake vatatakura naenda kwaatete. Atete ndobva kufonera ana tezora wangu. Mwana wenyu ndizvo ari kutaura ari kuti so neshamwari yechi yemurume wake. Ndikati mukadzi wangu ndikuenda naye kumba. Vatararama tagara nengomana tichiwirirana. Mukadzi wangu inini akabva asvika pakurongedza. Akauya kutorwa namai vake. Ndisipo. Ndobva aenda nhasi unongomana haana kumira kutaura nemukadzi wangu. Foni yake ngomana wanga asatendera kuti ndiibate. Vaisiya pashopu. Vandaiona meseji yanga yakanyorwa namba dzemukadzi wangu dzasina kuseva. Ndobva ndaiona vandaenda kuzwa mukoma wake. Ndationa akamukoma. Ngoma haasi kusiya nyaya yake. Ini ndichitaura nauyu kuti mushaona ndiite sei kuti mukadzi wangu aite sei? Adzoke. Ndichipawo mazanombe angu. Iye achitaura nemukadzi wangu. Nhasi iye ari kugara kumazowe. Ari kuuya kumba mukadzi wangu bva asangana nemukadzi wangu kubhindura. Tiri mubhindura kumusika wamabhazi. Mana vakaona varipo ndibaba wangu namai ndovasipo. Saka maonero akaita nekwavaienda kwacho ndakapasvika. Ndakazoona kuti sevanhu vaidanana. Ndakavasabvunza mukadzi wangu. Wona mukadzi wangu chii chikuitika? Akataura shure ndakationa. Ndikati ko maenda kupi? Iko kwamaenda ikokuyo. Ini chandakwanisa kuita paenda mukadzi wangu ndairipota mukadzi wangu. Achitaura shure hapana chandakamuona. Takavationa shure babasi. Vari hatina zvatakaita ndati ona kaiwewe munhu waidanana wamaizikana kuti maidanana handiti. Nhasi unomozoonewa muchifamba muri tukunhu kusina misha kokwetu kubhindura kwacho hakusi mutauni kwakaonewa. Ndakapasvika. Mukadzi wangu marekodhi achiri nayo. Apa handichabvona kumufonerana naye. Mukadzi wangu ane 4 months aenda. Kunichaura naye abva andibhuroka. Akangondidza mashoko kuti mbomira tenge dadanana panashe. Shamwari ya kuchimaja usunodana nzima yao. Daira tete. Alipokuwa na nani? Mtawa ya mbele ili ndoziva hapana nekuti akandibvunza ndakanzoti kudana nemukadzi wangu ari pamaSMS ndaenda kumasowe ndozvandaunzira saka uya akusei bezedare rako ndobva ndati oraiti ndobva ndati oraiti kutaura pamaSMS ka ndouya kusei uyu ndokubva chitaura pamaSMS payabva ati achiregera kuuya nyaya yatiri kuita se hatingoisei akadaro ndobva tagara apa pari kutaura kuti hanzi ndakaenda kudzindura chiti inini ndakana sekuru wangu vandoshanda navo vari kumashiro vakandituma nemapepa hapana sekuru wangu vanogara mubhindura
mari mapepasi andaifambira nayo yanga ndinayo ndobva ndadhumana nemukadzi wake handisi kuramba ndakadhumana nemukadzi wake padharo tibhindura tiri pabhindura kurenge mabhazi sekuru wachina anogara kumberi kweikoro ndokwandaenda ndobva ndangodhumana nemadzimai ake ndobva watondidedza nezita remwana vafogeti ndobva ndatoteuka paudedza nezita remwana kunogumira ndobva ndamira ndobva wauya tatiri 3 ava vaitovatenga muriwo matonipa pabhigi yavo ndafamba takatofambei ndopa tikaona vari kuti amai vake nababa vacho wauya vakatosvika pakati chimbomirai mama une chokwadi here kuti uyu ishamwari yavo ya zvokuti tiriwirirana chaizvo kunyimba tinongowirirana ndongowirirana nemunhu wedu pindura mubvunzo une chokwadi here chekuti uyu ishamwari yavo ishamwari yavo ichokwadi here kuti kumashure iwewo wakatombotsiurwa nyaya dzemudzimai uyu musati maenda kubhindura mutauro uyu unouziva ndakambokana nazvo ndati unozviziva here kuti paiva nemutauro apa ndopokana nazvo chakatanga chii kuenda kubhindura nekuziva kuti kunokuya akambokuti uri kudanana nemukadzi wako chakatanga ndite kunoku saka usiku ndinzwa iwewe aikuna uri kuona kuti dambudziko rawaita wauya uine chinangwa chekuramba nyaya saka hauna mukana wokuteerera zvandiri kubvunza iyozvika hauna kana chawambondipindura uri kuziva here kuti wakabva kuno uchiziva kuti kuri kufamba mazwi ane chekuita nemukadzi weuyu iwewe nditika ndozvandai kubvunza uchitaiwa iwe waenda kubhindura ndokubva wasvika wozonomira nemukadzi iyeyo ndokubva matombofamba kadistance semafungiro ako dai ari mukadzi wako wawakambotsiura neshamwari yako wozovaona kunzvimbo iri kure wotombofamba kadistance waifungira izvi zvosiyana kuti pavaifamba pachina vanga vakadii chero vakatofamba mwari pamberi mwari mashure witness wachina aripo tati iwe uri kuona ndobebe pandati iwe hausi kuteerera mubvunzo iwe hakuna kumhanya zvako nonoka tati uyu shamwari yako wambobva kumutsiura kuti iwe siyana nenyaya yemukadzi wangu uyo bata ndidanana naye uenda kuseri kudande ukapanda uonewe mukadzi wako ari pamberi uyo ari mumashure havasi kufamba vese unofungei iwe mukadzi akatiza kumba nenyaya dzouyu asi iye ifuti wamwana ukapanda hakusi kuno muchoko mukadzi wako ukapanda kwacho hakusi kuno muchoko asi mumwari uko mwari kuno unofungei unongogaira kuti vari kudanana kamwe kacho vandati ndikubve ndepekuti pawakashedzwa neuyu kuti yatitaure nawe kudanana kwaitenekata tsamba kaimwe kuti yatitaure kuti nyaya yekudanana ndomukadzi wangu nyaya iyi ndobva azobvasa zvakakati aura mbomira ikatafe asi iwe wafomerwa mashoko iye inopa zvida yako sei ukazoramba wakanyarara uchinzwa dhenja yakaibvawo kumanje kuti kudane mudzimai wangu azatibereka sei usina kutora matanho kuita kumberi kuti nitaure kuti ngaiperere pano ndofana ngunyara ndobwadira zvavo wakazvaita bo sei usina kuzosimudzira pamberi kuti ndipapi asi vanhu vainguvira ndakatongotiwo nyaya icho nanga ingopera waikamboda sevanhu maiwira naye makangotonyanya kutenda yakadaro wakutya kuti aiwa pamasiri kutya chemo chinomira kwachindai ndakambokusira pekutanga sei wadzokerera inawe kungoti takambosangana tasina kumboforerana kana kuti inawe kungosangana zvokuti kana iwo ana mai vacho takasangana bhindura kumba kwemiriwo nesi pane sivandaisiya mapepa sunguna kwawaenda tatika bhindura akufumba kwenya kufumba kwemukadzi ndokomusangana kuzvekare muri ndimakambotsiurwa zvekare
Sanga takasanga. Saka kuti anofunga sei. Iko adaira kana. Ina bana. Sokona kumuka zvedu tichingowacha mbasha yachena kare. Kana mesi chayo inoti nearest. Nearest 10 inopasa iyoyo. Uyu weshamwari yako. Kwezvino nhasi wataura haatengo wira anozokuti unogejeka ushamwari kuti uri pa9%. Uyu atombokusanangurira shamwari siyana kuno kumasonanza soso yokutozwa kuti shamwari akakataura zvomukadzi kwachimanje kubhindura kuno makawanda stel imimi muri kudhuze nekudhuze muchienda direction imwe chete. Uyo orambacheta achiti inzirawo chete zvaenda kungopeta murambo kunyoro kunobatsira muwangu pano kuti urambe uchisa uchenjeri wokuramba. Uye futi wambonzwa here uyu muridzi wemukadzi zvaataita atiye anokwasira kuzviteerera atiye akataura nomudzimai wake kumashure kwairamba asi akazotenda mari kuti na wanzona tabva ipapo teerera iwewe chaita kuti utendere nhau yokubhindura kuti shwa ndakanga ndinaye mukadzi nhau yokuti ukaonewa ukama hweuyu uno mukadzi upi iyeyo zvokutotireba pasina kuti pakaonewa pakarepo waiti haya handirambobva ndakaita padhuze nomukadzi iye. Saka zviri pachena kuti iwewe nomukadzi uyu kahukama kenyu kokudanana karipo. Owanzwa gurukota rabva kutaura zvanzizvo 99% kuenda mu100 zvinokuda kuti zvakatokwana wapasa. Sei wakaramba kuenda kudarira sabhuku wakushedza panyaya yemukomana? Kuramba ndina. Wakaenda? Ndakazoita zvokutofonera ndaenda kubasa. Ndobva wapindura kuti chii? Andazvazvapindura. Ndakafuta ndakati uya kana ndawana mari ndatsvaga mari. Ndopandikazoda mari. Hauna upiwa date here? Andina. Pana pakasabhuku vari kutopupura nyaya yekuti takamushedza kudari takamugarira zve2 hours. Hauna kuuya. Alright, kusina kupirwa date. Zvizvo wakazoitawo wadzoka uchiziisa sabhuku pamusoro penyaya yavanga vakushedzera. Pandakadzoka ndani ndakaramutse chini. Nyaya yangu yatomangana kuno kudari pamambo. Ukanga washedzwa musi wechingani? Amai pana vasumudza ruoko. Ndimamai vapi? Ndimamai vapi? Uyu. Mati kudi? Panhau yacho yakutaura kuti hanzi panashaka muona panashaka kunzi akatimuona asipo hanzvadzi yangu nemapepa anonzi sedias ndovakaenda kupa chiti mapepa yake nyaya yemapepa iyoyo ichokwadi. Uyo akatumwa nemapepa iwayo naasekuru iye ndokubva azofonera wadzimai kuti tisangane ibingo ndokwatikuendesa mapepa. uda kutaura akashora dare hakamboshora dare asi kuti panguva yakauya musungwa wacho yakanga abuda. Inini panguva yacho iyoyo yakati pachienda kudare mwana akabva atsva nekatini kaibvira wangozvinzwa here kuti uyo ari kuti ndinotori neumwombo hwemaodhiyo nhasi mukadzi iyeyo aapo akatiza pamusha asi uyo ane umbo hwemaodhiyo yavaitaurirana nemudzimai iye. inini ndinoita mukadzi wangu chibvunza nyaya yemukomana vati havana kuiramba. ndakawafonera aprazi munhu akaona aripo uyo anenge achikuramba but pane zvimwe zvezvibatisa
Ndika kuda kubvunzawo zvangu handina zvakawanda zvekusaidira kana saidi. Ndida kubvunzawo mubvunzo wangu wakangojeka. Unobvunza kwananga kuti saka ndiri kubvunza ndina saidi. Ndinoda kubvunzawo zvangu zvishuwa zvakasangana kupindura. Vasangana kupindura panashe nemudzimai akakomana pesi. Aitika izvozvo mangwana ndichasangana kuti nemumwe muchaunga umu munosangana nevanhu rega ndikupindure ndichiti nyaya iyi haisi yekusangana kwavo kupindura. Iwewo wakafungidzirwa kunzi uri kudanana nemukadzi wemunhu. Chinoita kuti vanhu vasarambe vachifungidzira kuti muri mese. Zvinotogadzirwa newe kuti paunomuona unomunzvenga. Asi ukamuona uchimubva watomushedzera kana kuti akakushedzera, zvinotaura kuti zviri kufungidzirwa nevanhu ndizvo. Uyezve iwe paunenge waziva kuti ndiri kufungidzirwa kunzi ndini ndiri kuba huku dzepamusha, kana waipaenda everyday, chiregedza kuenda zvachose pamusha iwoyo, ukaramba uchionekwa chete pakashayika chinhu unonzi ndiwe. Kana wapindurika ipapo, uye atotenda ati ndakatokurukura naye, iye achiziva kuti ari kufungirwa. Ndokubva ndafamba naye kadistance, iye achiziva kuti ari kufungirwa. Iwewe wapatiwo kudii ipapo? Iwewe wapatiwo kudii? Nokuti mhinduro yako iri kuti mutauni munosangana vanhu vakawanda. Akadii kumira nevakawanda kusiri waaifungirwa naye. Uye futi tichiwedzera pakuti vakagomba kwavaenda kuna munhu aiziva. Kwaiziva noangani nevairi. Imimi ndimani futi imimi? Upi? Tukumirira mani. Muri kuda kumuita chii? Yaita. Unotonzwa nokuti ndiwo vanobvunza ava vari kubvunza nzi wechitatu wamamuna ndiani? Anzi uyo akatoudzwa nemukadzi weye kuti anzi ndaamai vangu. Mubvunze. Aiwa wati aiti apa kuti aiti zvinotaura kuti waisavaziva. Ende apa zvinoburikidza kuti iwewe wakuti aiti asi uchinyepa waitovaziva. Uye futi Varikuti amai ava ndio mukadzi here kana kuti achimbogara izvo nyumbani iwe musikana naye amai uri kuramba here kuti ava sekuru venyu vakaoniwa kupindura chifamba yachimbomirai makadaro
Right, zviri kuratidza kuti muhurukuro dzavaita naadzimai vavo zvine chekuita panyaya iyo iturike zve tingarambe tichitendera pamusoro chakaro takuisiya kwamuri regai nditi nyaya dzakadai dzinonzwisa tsitsi dzinosirerisa murume akachitadza kutaura achibudisa nhasi ari kudonha musodzi izvo kuti imba yakatopara mukadzi akaenda hazvizi kunyemba zvinhu izvozvo ichokwadi zvinoitika zvinhu izvozvo tadza kutaura nhasi ari kubudisa musodzi saka hatitarise zvinhu zvakaita seizvozvo kuti zvinge zvichiitika chadi kuti ichokwadi svondo yakapera zvakaitika mudotito nevagari vemanhengu chigogo vana chigogo shamwari neshamwari mabest friend vanga vasingasiyani tovaziva chitofamba nemotikari vese uyo ambodhiraivha imwe shamwari ambodhiraivha achifamba vese vese anga nemadzimai asi mumwe wacho akazonotora mukadzi wemumwe iri zvakaitikira muno mudotito pakiriniki pachisangwa ipa zvakaitikira ipapo atora mukadzi wemumwe azvinoitawo mwari wake akamubatsira kuti pakazonosangana mukadzi uine shamwari dzacho pane mameseji akanga apinda mufoni yekuti vanenge vachifamba nemadzimai echidiki vakawanda foni pakabva pinda mameseji uyo anga apinda mutoileti dzimwe shamwari padzakabva dzaona meseji aiswa neshamwari yake kuti yatinosangana parukova zvakazoita kuti shamwari zoziva kuti mukadzi wangu ararwa naye masikati azozviudzwa asvika kumba mukomana ndobva ndanzwa kuti pane nyaya yakadai abva ada kumbotanga kuramba ndobva zoti aya mabvunzirwa dai inyaya yechokwadi ndobva abvuma zvochiva tasangana nanhenge shamwari yako mamakadzivirira here zvikanzi hatakadzivirira zvikanzi hatakuziva kuti ichokwadi kuti mamakadzivirira handei pakiriniki tondopaona kuti mamakadzivirira zveshuwo here ndobva vafamba nemukadzi wake vari tu ndepapi zvamashandisa zvende zvipi ndobva tozviona makondomu akatosungwa mukomana ndobva atora ndo waumboda kwenda naona mambo ndokwira nyaya yangu kudai ndobva yakaisa plastic akapurira akaisa kondomu rine zvinhu muhomwe mambo ndaweda kumhangara nyaya yangu iyi iri pachena iyi adzimai vabvuma achichema zvekuda murume uyu achichema adaro ndobva tokwira nyaya yake dare shamwari yanzwa kuti nyaya yakudare ndobva uya ndobva vanogara seukama zvikanzi ano ishamwari yangu chaichaipo ndakakanganisa chero zvaaruda ndinobhadhara ndobva vazoya vari vese shamwari neshamwari mambo ishamwari yangu iyi asi dati ngaandiregere ngaataure zvaanoda akabhabhisa mumbe mbiri ipapo iri keshi yekupa shamwari yake saka ndoda zvinhu zvinoitika sonde yapera saka tiri zvinhu izvo hazvina kunaka imba yatopara makamanga maita mwana here nemukadzi uyu vangani angati nemwana nemudzimai vachigara zvakanaka sati unhu haudiwe vakadzi vasikani vakazara kuti uchiva mukadzi wemumwe utoparadza imba yake zviri pachena mameseji ari kubuda hatigone kuzvitaura nhasi wasedzwa kwasabhuku dawaiziva ndine mhosva kuti handina mhosva dhoko waitanga kutotanga kuenda kwasabhuku kuti sabhuku mangorichedza zvinyaya handiizivi ndingati munhu wanzi ndiwo uri kunesana naye wozonzwanzi wasangana naye kuti kubhindura uku pane mhosva apa tingapedze nguva ndakaita sei nyaya dzakadai ndo dzandototsvaga chaizvozvo kuti vanhu vanodaiso ndivatotoda chii chauri kuda kuti ubhadhara nemuchinda kuti imba yakatoparira kaba asisipo kamukadzi atoenda kutobudisa musodzi kurwadziwa kuti murume uyu shuwa shamwari yangu wanaidaiwira ndiye akunditira zvakaita sezvizvi zvinorwadza chichoda kuti akubhadhari murume uyu asazozvipamidza kuti
titori shoma nhatidzo handisi kudziwedzera ndodzochapiwa vamwe titorova mombe 5 tasazvifamisi changobva mombe nhatu dzawataura izvozvo wodzorerwa mari yako yedare wazvinzwa iwe wabatwa nemhosva iva pasina ukama here uripo ukati ungori ushamwari iwe ndinongoda kuti upe mombe nhatu dzaataura dzomudzorera mari yake yedare kana usina kugutsikana isi mhosva tagara kutaura kana usina kugutsikana unotora inonzi LC4 rejudgment yedu woenda kwamejasiti kuta makodotita vana kutoka zvakanaka ndoti nyangu mitonge kuti woenda wakasununguka atakuvharira kuti kana usina kugutsikana asi zvanhasi kuti wabatwa nemhosva yekuti wakaparadza imba yemurume kuda mombe nhatu dzokuti umubhadhari wodzorera mari yake yedare zvapera uzwa bereka usina kugutsikana unoenda kumusoro ukunzwika asi wozviita within 7 days zisati dzapfuura wakazononoka zozviita zvezvakunisa kuti auizoita apiwo yake saka zvanhasi ende munosaina